okumusha kwakasununguka, hakuna usiku mangana ibasi ndinona uyomusha ndino uchembera musha usena kurwata wondona kushika musha usena kurwata wondona kushika tenzira rikumusha nengiro zitake, hakuna chitemayo kana nezviyeto zviyote kumushayo ndodzinzwa munzeve kuti ndofunga nemusha ndinobva ndachena kuti ndofunga nemusha ndinobva ndachena vagari vekumusha vanondidaidza urombo zverufu hazvisopindimo onyika inodiwa iri kumusoro Kristu tiunze kumusha werudo rwe Kristu tiunze kumusha werudo rwe vagari vekumusha vanondidaidza urombo zvenerufu hazvisopindimo onyika inodiwa iri kumusoro Kristu tiunze kumusha werudo rwe Kristu tiunze kumusha werudo rwe Kristu tiunze kumusha werudo rwe Kristu tiunze kumusha werudo rwe. Ngafingezweni lenala imfuyo ngeyani yonke lapha kukhanya okuhle nobusuku budlulile ilizwe laseKhenani ngiyakuma entabeni ngithalaze ngaphesheya lapho kunelamikhaya ngiyabona lo
khuluma ungidonse la phezulu kuwo umqele wezulu ilizwe laseKhenani ngiyakuma entabeni ngithalaze ngaphesheya lapho kunemikaya ngiyabona izulu isigodlo sakomkhulu iphungeli nandilona livela ezihlahleni imbalika zibunile kukhona zokuphila ilizwe laseKhenani ngiyakuma entabeni ngithalaze ngaphesheya lapho kunemikaya ngiyabona izulu isigodlo sakomkhulu siyafika kimi lapha ingoma zezulu lapho ingelozi zihlabela ingoma zokusiniswa ilizwe laseKhenani ngiyakuma entabeni ngithalaze ngaphesheya lapho kunemikaya ngiyabona izulu isigodlo sakomkhulu ilizwe laseKhenani ngiyakuma entabeni ngithalaze ngaphesheya lapho kunemikaya ngiyabona izulu isigodlo sakomkhulu. Hi guys, my name is Modesta. I'll be your host for today's program, and I pray and hope that this program will be a blessing to you and you will learn something and you will be better than what you were before you listened to what we're going to be discussing today. So on today's program, basically we're going to be asking the hard questions basically that relate to our life as youths right after high school and you're going to varsity, where you have to make those big decisions. Probably I could say big for yourself, because now you have to decide for yourself what to do, what not to do, where to go, where not to go, who to hang out with and who not to hang out with. So basically, and then also it also affects some of you who are after tertiary. You now have your sort of freedom because you can pay your own bills and make your own decisions with your own money and stuff. So with me here I have my friend Ernest Mnyoro, and I have my father, Elder Machando, our father as well, to you viewers out there. But before we start with our program, I'm going to ask Ernest to just give us an opening prayer. Well, let us pray. Our dear Heavenly Father, I'd like to thank you for this opportunity that you've given us to be able to discuss issues that relate to you. May you please guide us to be able to apply everything that we're going to learn into our lives. In the name of Jesus Christ that we pray. Amen. Amen. Thank you, Ernest. I'm just going to give our panelists just a chance to greet all the viewers at home. Hello, how are you? My name is Ernest. I'm going to be participating in this discussion, but basically, I don't know if I have the hard questions that have been
say that we're going to discuss during this panel discussion with Elder Machando? Ndoda kutenda Mwari ndini Machando ndadaidzwa neavo vechisalad maita nhama dzinotaura chirungu ndinavo panapa. Thank you, Elder Machando. Okay, so the two of us, we are based here in Joburg, and yeah, this is our father. Yeah, as he has said, I don't know who was saying that he doesn't have relatives who speak English. Apparently, he does. Okay, so we're going to start. I'm going to start with Ernest. What question do you have for Elder Machando today? The hardest on your list. I'm going to run away from this aspect of saying the hardest. But I just wanted to talk to you, Elder Machando, on the issues that we face as youth. I studied at Wits University, but I did my primary school and high school in Zimbabwe. But the issues that we really face as youth is how do we handle this concept of the cultural change and the cultural shock that we face when we enter into a new environment. Necessarily it might not apply to South Africa only, but to other tertiary institutions that are outside. But even also within our own country, when we move into a different environment, we really face a different cultural shock when we get into a new environment, because universities basically are a new environment. How do we handle that? Because we do face challenges of the aspect of dressing has changed, the mannerisms that are used in such a place. How do we exactly fit in? Because necessarily what we know might not necessarily be what is applied in that environment or what works in that environment to excel. Vafana rega ndikutaurire kudai. Ukatora chaka, unomuziva chaka handiti? Handivaipfeka nhembe. Yes. Unogona kumubvunza here zvekuti unoda trouser kana kuti short. Good. Izvi panapa ndeyekuti izvo. Dambudziko riripo nderekuti vapfana chekutanga you are quick to blame. Isusu vana chaka takakura tichipfeka nhembe. We were not worried nenyaya yematrousers because taiziva kuti hatisi kuenda ikoko. So by the end of the day, munhu ari kunopinda muenvironment haexpecte chaka kuti achinje ndiye anochinja. So imimi pamuri kubva kwamuri kubva, dambudziko ririko nderekuti you think kuti isusu vabereki tinofanirwa kukugadzirirai kuti munosvika kwamuri kuenda as a global village. But isusu we are not tourists with you. Asi chinondishamisa ndechekuti vanhu venyu youth yese inobva munyika mainogara yonosvika mune dzimwe nyika yonyura, koteera rimwe bhachi ronyura, koteera rimwe bhachi ronyura, rotendoka roti vabereki vedu they did not prepare us for this. But by the end of the day arifanirwa kuprepare ndiani akasinga pool nearoda kubhukucha. Okay, yeah, I understand what you're saying, but I'd like to ask in the sense that when we get there, right, we basically change sometimes the way we dress. This applies to boys and girls and stuff like that. And then when we post issues like on Facebook, they're like, no, Ernest is lost. But in that area, it's not something that's totally different from what's, it's not an issue that's unacceptable. It's what's the cultural system that exists in that area. So my question is, how do we make sure that we don't go to the extreme of the other side and also stay in an extreme that we are not able to actually fit in or adapt? Maybe zvandoda kuedza kutaurira ndezvekuti izvo kana ambassador weAmerica akatumwa kuya kuZimbabwe, he remains an American ambassador. WekuIndia akatumwa kuya kuZimbabwe, he remains an Indian ambassador. WekwaMachando akatumwa kuenda kuSouth Africa, he remains an ambassador wekwamachando. Unfortunately, when you get there, you don't want to be an ambassador wezvaunoziva. Unoda kunoita ambassador wezvimwe zvinhu zvinyowani. And more expecta isusu kuti tichinje. Basically what I am saying to you guys ndeyekuti isusu we expect you kuti sezvo muri vanhu vati fundei kudarika isusu, sezvo muri vanhu vari exposed kudarika isusu, sezvo muri vanhu vari technologically advanced kudarika isusu, you were supposed to lead in knowing what is good in this thing and what is bad. But unfortunately zviri kutotishamisa ndezvekuti muri kuovatekwa nezvinhu zvamunoziva kudarika isu tisingazvizivi. So issue yandiri kuedza kutaura panapa ndeyekuti izvo everyone needs to be himself. You need to be yourself, she needs to be herself. Why? Pamusana pekuti you have something to offer and she has something to offer. Say imimi muri kuteera vamwe, musina vari kukuteerai. Why is it it's only you who are changing and the world is not changing?
marasta aroramba achingoita chirasta vana Bob Marley vakangofa vana Bob Marley, but imimi ndima akazopedzera mamuna musoro kuda kufanana navo. Why is it that we want to be like others and not to be ourselves? So issue iri panapa ndeyekuti izvo, young people, what you need to do is to take inventory of self, kuti muone kuti izvo, are you comfortable with who you are? Are you comfortable to be what you believe? Are you comfortable to stand for what you believe? Or you are not comfortable, or in fact hauna chaunacho mauri, you lack the contents, and everyone can fill in whatever substance yanoda because it's an open vacuum. Okay, seriously guys, it's getting hot as we have just started this program. So Elder Machando, indine mvunzo kwamuri, there might be someone ari kunzoko, maybe akatopedza matric, apedza form 6, they are preparing to go into this world where they have to meet new people and a whole lot of stuff. So my question to you right now is, what is it that this person has, how are they supposed to prepare themselves? Do they have to come up maybe with a checklist to say, I'm going in this environment, this is what I need to check as I'm going to make sure that when I get there, I have it right? Or do they have to paste, like notes on the wall, like before I leave the house and go and meet these people in this world, these are my principles, this is what I should do? Can we do something like that? And just to add on that, she highlighted an issue of principle. My question was more leaning on the side of style, not basically on, because are we saying that there's nothing that we can adopt that's good in terms of the way things are done? Because we have an influx of people, for example, we come from Zimbabwe, then we go to a certain area and think that our way of doing things are better, our way of worshipping. Is there a thing that we need to also highlight in that aspect also as youth? Alright, inini chinhu chekutanga chandoda kuti muzive vapana ndechekuti izvo ukanzi yati bhuguje, hauasese capacity yevanhu vari kubhuguja navo. Unoasesa yako yekuti ndikapinda mvura ndobuda here. Kana uchinge wazviziva iwe kuti mvura handibude, ndo zvinodecide approach to life. Unfortunately vane vanhu vanoda kumiramira pazvinhu zvavasingagoni. Unonyatsozviziva kuti inini ndikangoiswa murumu nevasikana handimire, but vasikana ndo mafriends ako. Handisi kuti tamboti vasikana vakaipereso. No. I am saying, but munhu wese unozviziva. Umwe munhu unogona kuzviziva kuti inini ndiri panapa ndikangopiwa phone ndatonyura. Umwe munhu ari panapa anotoziva kuti inini ndikangopiwa mabundles ekunzi ndiende pa net ndatonyura. Asi dambudziko riripo, people are in denial. Yekuti unyatsoziva kuti chinhu ichi ndikachigamuchidzwa handichigone. Zvakafanana nyangwe kuenda kuchikoro out. It's good for some, but it's not good for some. Asi umwe nomwe anongotarisa homwe yababa ake nekuti vanhu vese vari outside, iye anoda kuenda outside. And the first thing chaanongonosvika achienda outside kuita sei? Kunyura. Saka inini I say zvakanyanyisa kunaka ndezvekuti take inventory of self. Okay. Ndinozvigona here kana kuti handizvoita sei? Handizozvigoni. And honestly speaking, hapana chinhu chakaipa nekudzidza zvakanaka kubva kune vamwe. Asi ndikakubvunza iye zvinezvi kuti zvakanaka zvamakadzidza ndezvipi, togona kuzvishaya. Chinhu chatongoziva madzidza, idza makusvitambanje, magay, lesbian, wagerwa one side, ndo zvatinongoziva. Handisi kuti kugerwa one side kwakaipa. Ndinoda kuti madzidziro acho amuri kungoita manje, muri kudzidza zvakasiyana nezvatinotarisira kuti mudzidzi. Okay, so basically what we are taking from what you have discussed with us right now is that it is very important to take inventory of oneself. Know what you're capable of, know what is your weakness, and know what is your strength, and basically try to avoid your weaknesses. Yes. But can it ever be, like, can one ever get to a point where I say, I can 100% avoid my weaknesses? Iwe unogona kunge uchiba umodest. Vanhu vese vari kubayira. No. Iwe unogona kunge une maboyfriend 7. Vanhu vese vane maboyfriend 7 here. No. Saka na umwe achiita 1 iwe uchingoita 7, zvinorevei? Something is Zvinoreva kuti 100% is achievable. It's only you who is aiming low. And by the end of the day, totonyatsoziva kuti Jesu akafamba panyika pano and he lived a sinless life. And who then told people that they cannot live a sinless life? So by the end of the day, principle haiuye yega setsvina. Principle is something that is worked for.
Okay. But chiri kunetsa ndechekuti vanhu vari kutoenda into the game with an excuse for losing. And when they start losing, they say everyone is losing. But unfortunately, is everyone losing? No. Saka by the end of the day, issue iripo ndeyekuti izvo. Kana tichiassessa zvinhu, yes, hakuna Bible rinoti izvo hakuna mutsvene, you get the point, because tinoitwa mutsvene nashe. But hazisi kureva kuti ticharamba tichirarama a sinful life. But unfortunately, imimi munogona kuexcella in everything else zvaunga usingagone, but in terms of principle you are failing to excel. Ende chinozotirwadza ndechekuti izvo muri kuda kumaka vamwe vanhu vese kuti havazi right, baba ninge havazi right, president ninge havazi right, minister akati haazi right. And why? Because ari kutadza kumanage natural resources. But imimi makagara natural resources amakapiwa naMwari, asiri mugomo ari pauri, you are failing to manage. Munhu anotadza kumanage mazamu 2 amera pachipfuva chake, asi ari kutarisira kuti ndichazopiwa nyika kuti ndiimanage. That is really deep, food for thought. So basic, and then also there could be some viewers out there who are watching these programs with their parents at home. I know you said we should not blame Imimi Sevaberek. There's this statement that I usually like to say that sometimes when we were in high school, it was more of like when I get home and I've passed everything, everyone at home is happy. Some of these things, they are never really discussed. Like, as much as we may want to run away from it, I still believe that it is important for our own parents to prepare us as well for life after passing everything, because I may be good at what I do academically, excel at everything, but when it comes to a matter of principle, I'm the worst when I'm by myself, because now you're coming from a situation where ndagandiri kumba ndichenda kuchikoro vabereki vachingondiona and I was always closed indoors. So inini I still think that sevabereki tombodawo nguva yekuti mumbonyatso kutidzidzisa the right principles, prepare us for the world out there, because it's just not academic. Inini handirambe kuti kuna vamwe vabereki vanotaira panyaya iyi, but mubvunzo wandoda kumbokubvunzai ndewekuti vabereki vangakanganisa, you get the point. Sezvino zvamunoita kuchikoro, vanhu vazhinji vanoti kana vakunyora exam honzi hatina kumbozviita, you get the point. Asi mubvunzo ndewekuti nyora zvawakaita, anoramba achingofoira. Problem yatinayo zhinji haizi yekuti muri kukundikana pane zvamusingazive, muri kukundikana pane zvamunotoziva kudhara. I hope you get what I mean. Handisi kuda kutaura nevabereki, ndiri kutaura nemi kuti 1 plus 1 yatakaita waitadza, 3 plus 2 yatakaita waitadza. Yes, ichitadzoka iye 10 times 11 times 14, but dzimwe dzatakaita gona. But unfortunately muri kuti here muri kubva kumba muri so empty zvekuti zvakutoda a foreigner to fill you up. Ernest. Yeah, no, it's food for thought. No, but okay, then I think this one we've dealt with it a little bit, but I also have a question also. From my experience, which I have seen, is that we get to school and then I start staying with my girlfriend. I'm not saying I'm doing it, but I'm just saying. No, you may be staying with usarambe Ernest. Ndatitaure zvinhu zviripo atikuti munhu anoisa disclaimer muri kugara nevasikana venyu yandeperi. Okay, why is it that we're sustaining happy relationships in this cohabitating, and at the same time, when we look at your marriages, they look boring and nothing is coming out, you're always complaining. In church, the sermon is that this thing is not easy and stuff like that. But when we are cohabitating, things are going on well. Why is marriage so boring versus this system that you always disapprove? Inhema here kuti ukatorerwa pakaiswa bheseni reshuga ukanombora tudiki ukakanda mumuromo, shuga yekuba inonaka. Ko ukarigadzirwa bheseni rese wopuwa spunu namai zvonzi chichofu. Dambudziko riringoripo, mutsauko ripo pakati penyu muri kuita live in nesu ndeyekuti sitigere nebheseni reshuga. So based on the sugar, what's really making it boring? That's the other question. Imimi ndimuri kufunga kuti riri kuti bhowa. You do you get what I mean? But the issue iri panapa ndeyekuti point yanoda kubuditsa pachena ndeyekuti zvinhu zvekubira zviri exaggerated. Pamusana pekuti it is the mind iri defective iri kuprocessa that. Saka zviri kuitika ndezvekuti ukaona musikana 2 minutes unofunga kuti denda swera naye. Ukaona ukarara nemusikana
usiku humwe chete unoti dei taramba takadaro pamusana pekuti hapana responsibility. But marriage is about responsibility. It's not about kugarana pamakumbo. It's not about kuswera muchigeza. It's not about kuswera muri mumba muchiseka. Marriage is about responsibility. Responsibility kumunhu wauri kudanana naye. Responsibility kuproduct yamunayo mumba. Responsibility kune zvaunofanirwa kuita muupenyu. It's all about responsibility. When we say the marriage is successful, what we mean is it has produced that which it was supposed to produce. But imimi yenyu manje haina matargets. Kungopinda murara mobuda, mopinda murara mobuda. Imbondiudza a target iripo for people who are living together as a young woman and as a young man. Maakugarisana iwo na modi. Ndoudza kuti kana muchigarisana imimi, what responsibilities do you have? Okay, I understand what you're saying. Ndijenge. Imimi muri kugarisana iwewe na modi, muri kugarisana muri two. What responsibilities do you have? I could say basically there is really not much responsibility, or like I'm not even accountable to him for anything probably most of the times, because we are not married in a sense. I don't know, probably that's what makes it seem enticing. Ende zvekuti iwo ukati handisikuda kubika anongosekerera achienda kunotenga pizza. Okay. Ukati inini handifariri kuwacha anongosekerera achienda hembe dzake kudry cleaner. Asi kana kwakumba manje kune mari iri kushota ungasekerere munhu achiti handisikuda kubika iwo nenzara. Okay, but I understand what you're saying, Mr. Machando, but my basis is this: even if I'm not cohabitating, I'm dating Modesta. We are laughing, we're enjoying everything. Why is that we cannot carry some of those things into a marriage? Because it looks like people are depressed. Because everyone in a taxi, in a train, everyone is saying this thing is not a joke. It's burdensome. So my question is, what's the difference between these two institutions, courtship and marriage? Can't some of the things that are in courtship be carried also into the marriage, or we just have to negate each other, or we don't care anymore about each other? Mapana, isusu patakadanana, isusu tinobelieve kuti courtship inoenderera mberi in marriage. The way we are living samundarawa inini zvauri kundiona ndakachena musoro nechemberi yangu ndo madanirano nataiita. Do you get the point? Hatina kutombodanana tichienda kupizza, hatina kutomboda taiti tikaenda kunature walk ndo patinenge tatobaya. You get what I mean? So by the end of the day, our courtship yakaramba ichienderera mberi sezvayakanga iri. There is no need for us to modernize it, because as soon as we modernize it, we cease to live. So are you still buying? Did you buy flowers for her when you were courting? No, we're not buying flowers, and even now pamunodzi musi wa 14 Valentine anyangwe ndikazauya nawo hashamisike, ndikauya nawo anotoshamisika. You get the point, because those things never used to happen. Asi chiri kunetsa manje ndechekuti handisi kuti vanhu vasaendese maruva. Chiri kunetsa ndechekuti iwe uri kundijaja nekuenda nemaruva. Nyamba inini relationship yangu was not based on what? On that. Okay. So are we saying that people are leaving some of these things which were good and not taking them into their courtship? Or basically their courtship was a fallacy? Good. There are some people like normally ndodzoka kwamuri vafana. Chimwe chinhu chamuri kuti courtship ingori obsession. Hamuna dating yamuri kuita imimi. Hapana courtship iripo. Makangopinda mumvura ndokubva mangonyura. Saka imuri kufunga kuti mvura yakudziya, nyamba madziisa mvura. While you are there, indine mvunzo wandinawo along those lines yekuti we are dating or we are courting, whatever it is that we call it nowadays. So what are our responsibilities towards each other? Because it's a word that you've used of responsibilities. Dzimunguva, like vakumana wamazuva anononzi vachiti uyasi wife material, uyasi wife material. And then maybe ndobva ndati kuti ndive wife material sezvo ndakudanana naErnest kozvino ndomboenda ndombonomwachira ndombosvikawo ndombomubikira. Is that right to do during courtship to prove yourself as wife material? Yeah, I'd like to also elaborate on that question. What's a woman in terms of courtship? Does she have to listen to the men, right? Does she have to always give her money also to the boyfriend? Does the boyfriend need to dictate how the woman does her things? Now, the same question now also flows into the marriage.
does the system which was working here cease to exist because now we're in what we call a holy matrimony? Does she now cease to exist because I'm not treating it different because now we're married? So that needs to be elaborated further on what it really means between these two people when they're dating, and what it now, does the situation change because now they're married? Because Mr. Machando, they feel value. Sometimes they feel value before marriage. And now when they're married, there's no more value in terms of who they are. Because when she now becomes a housewife, I feel like she's now useless. I'm now attracted to other people who are more sophisticated, as per se. So the question is, in adding to Modesta's question, is there a change between her before marriage or there's an after person before marriage? No, munoziva mundiregerere kushandisa mawedzi aya ndewekuti izvo kufunda hakupedzi kupuza. Imunogona kufunda asi vazhinji venyu makapusa. Kana ndichiti makapusa, this is what I mean. Ndepekuti izvo you are busy evaluating my relationship yakaestablishwa mu-environment iri different from your I hope you get what I mean. And by the end of the day, yours yakaestablishwa mu-environment yayo. Kana ndichiti mu-environment yayo ndiri kureva kudai. A man does not become abusive nekuti aroora. A man is always abusive achiri mukomana ichiri boy girl relationship. But we don't want to see it. We think it is submission. Munhu anoda kuve neauthority pachinhu chisiri chake. Zvakafanana nekumabasa kwatinosenza. Aupe mutemo pamunhu wepa next door. Unopa mutemo pamunhu anosenza pabasa pako. Saka mimi kana muchidanana hapana there are no obligations here except to be honest with each other. Haana uchanofanirwa kunowacha kumba kwako. Unowacha iwewe muridzi wehembe. Haafanirwa kuuya kuzobika kumba kwako. Unobika because izvozvo haadi kuzvigaina through courtship. Anozviitiswa kumba kwavo. Ndoko anopractiza kubika nekupractiza kuwacha. Haapracticire kumba kwako iwewe. Saka kana akuzoda kuwacha, iwewe chitsvaga atori trained from home. Kwete anga achiwacha hembe dzako. Uye number 2, handizivi kuti vasikana vanofunga sei. They think kuti kana muchidanana muri mukomana nemusikana you should submit to your boyfriend as you do to your husband. Hazvisenze zvichidaro. Submission yakapiwa instruction to married people, not to you people. Imimi in fact pa courtship nedating hamutoririmo mubhaibheri. Pabataka hamutoririmo mubhaibheri. Mwari anga asina kuzviona zvakakodzera. Why? Because aiziva kuti munhu akangosaridza chiri kuenda chinotoisvika. But by the end of the day, now that you are doing it, it is not sin. But you are not husband and wife. The values of a husband and wife are related to you. And number 3, ndoda kuti mubate madzimai edu isusu kana azove housewife hazviroti havasina kukosha. And anobvunza munhu wese akaroora neakaroorwa. Hakuna basa rinonetsa serinoitwa namai pamba. Kana mai vakabuda iko zvinezvi vakanzi vari kuenda kuholiday, pamba ipapo panenge pane confusion. That's why you find people work late. People can't do. It's not like handigoni kubika sadza. You get the point. But by the end of the day, there was someone who was responsible for that. Hakuna chinhu chinonetsa sekumanager mwana. Hakuna chinhu chinonetsa seschool run. But by the end of the day, basa riri kufungidzirwa kuti someone has been relegated to a station where she is not important. It's not like that. Women will always remain important. Why? Pamusana pekuti the gap that they are feeling, nobody else can feel it. Kunyange ukaita kuku kubasa kwako iwewe, you cannot feel the gap that your wife feels. Saka it's not like we have relegated our women. We love our women and we are happy with our women. Inini hembe dzangu handitozivi kuti izvo inombodambuka button. Wakamboona munhu mukuru ane hembe yakadambuka button ine mabutton asipo padumbu apa? Unoti hadzidambuki. But there is a manager out there who knows kuti kana ndichinge ndabuda mabutton angu aripo. We cannot say that is not important. Saka tachikumbira kuti mutibatsire on that panyaya yecourtship. Saka imimi muri kuti zvatinofungira isusu kuti ndo courtship yacho muri kuti correcta kuti aiwa maviewers vari kumba anzi naelder aiwa isiyo courtship zvatinofungira isu vamwe. So help us, maybe just 5 things
that can define what real courtship is, or what we should do during courtship, or maybe something that would open our minds to say, during courtship, this is what you ought to be doing as a woman or as a man. Kana uda kuziva kuti izvo you are quoting right, chinhu chekutanga chaunoziva ivalue addition. Kubva musi wakatanga kufambidzana natsanava chii chakaitika muupenyu hwako, loss kana gain. And most of you munogona kuntaurira loss. One way or the other you are losing, and you are even losing yourself. Number 2, chinoitika ndechekuti ukaona munhu achifarira kukuona usina kupfeka, that's abusive person. So by the end of the day, the things that we think we are enjoying, we are being abused. Unfortunately, kana tiri uko, we never know that we are being abused. So automatically, some of the physical involvement iripo, iri kungoratidza kuti someone is benefiting at the expense of the other. Number 3, ukaona relationship yaunayo yakukuisa kure nemunhu akakubereka, zvekuti iwewe unoona muenzi akosha kudarika munhu akakuyamwisa, automatically haishande. Number 4, if you are not spiritually growing, then you are dying. And why would you want to enjoy life with someone who enjoys a dead person? And check with 5. 5, yes. And number 5, ukaona relationship yenyu isiri kunakidza. Kana ndichiti kunakidza, zvandiri kuteva ndezvekuti izvo, it's something that you look forward to. There is a difference, mark my words, looking forward to the activities of a relationship and looking forward to the relationship. Zvinhu 2 zvakasiyana. Saka unogona kuti mukomana ndomuda because anokukisa. Unogona kuti mukomana ndokuda because anokutengera pizza. Unogona kuti mukomana ndokuda because anorara newe. Unogona kuti tiri kudanana pamusana pekuti you are physically involved. These are the activities of a relationship. What you are missing are the benefits, not the relationship. So by the end of the day, if the relationship on its own cannot stand on its 2 feet, there is no relationship. What is relationship? When we are talking of a relationship, maybe let me go back. Vapana chandoda kukudza ndechekuti in life, when you are dating, you are looking for a friend. Okay. You are not looking for a sex partner. You are not looking for a production machine. You are not looking for a sponsor. You are looking for a friend. And friendship does not come naturally. Friendship is built. And the time you are going to date and court, no time where you are building friendship. So much so that kana mazoenda mberi, zvinhu zvenyu zvinonokufairai. But chiri kuitika kazhinji ndechekuti izvo, you are not building friendship. Ichingoripo ndeyekuti izvo you are busy doing other things that are not necessary when there is no friendship. Ndo paunozoti muchingopedza kuroorana nhasi, murume musi wekutanga anonorara kubhawa. Why? Because iwewe hauzi shamwari yake. Shamwari dzake dziri kupi? Kubhawa. Dziri kubhawa. Saka kana aida shamwari, kubhawa. Kana akuda kurara nemunhu, kumba. Kana aida shamwari, paWhatsApp. Kana akuda munhu wekuproducer vana, kana achida shamwari anoziva kwadziri. Ndosaka mufoni medu makazara mafriends edu. We know who our friends are. So this is where you are losing it, guys. Hamusi kubuild a friendship. You are busy promoting other people's products at your cost. Okay, so the other aspect that I want to come to, that I personally would want to be helped, probably someone also at home would want help with regards to that, is the Bible says we should not be unequally yoked, right? So, kanatiri mo relationship, how do we balance is there supposed to be anything like our spirituality, the two of us, me as a youth and the person that I'm quoting, or ndezvimwe zviya zvekuti patinozonopinda mumba
ndipo tichati alright saka tikuzvibalansisa sei zvinhu izvi because ndokwanisa kuona Ernest akamira kumberi muchechi achiparidza ndobva ndati mukoma ava vari spiritual kana kuti ndiona umwe munhu aona sisi vachiimbisa muchechi obva kuti vari spiritual kana kuti akangomunzwawo achinamata akati vari spiritual. So how do we balance that in our courting as youths, the spirituality aspect? Regai ndikutaurire zvenyu vapfana. Hakuna chinhu chinobhowa sechechi muchiri vapfana. But muchaida maroora. Kungoti ndigare ndakutaurira ndosaka muchiona kuchechi kwakazara vakadzi vazhinji. Vakazozviona kuti kana kune chinhu chakakosha manje ichechi. Saka chechi yamuri kutiza ikai hatimbokumhanyisii. Kumberi uku tonokubatai. Because kana pane chinhu chinobetsera manje ichechi. Asi chichanetsa ichazongoya sebandage nekuti haizorapi ronda riri mukati. So ndoda kukuudzai kuti kana mukasavhura maziso the spiritual content iri mumunhu whilst you are still dating, it will come to pass ndiri kutaura time yecourting. Ende kana yapfuura manje ndopa uchazoona kuti munhu haaite anonzi munhu. And by the end of the day vanhu vazhinji vamunoona vari kuchema vamuri kuevaluata imimi pamastatistics enyu vanhu vakaignora zvinhu zvakanga zviripo. So inini what I would say is ndiri kudzokorora anonamata zvakasimba ro rwoona anonamata zvakasimba vehafu hafu ro rwaiwo nevehafu hafu. Hapana chakamboipa mumwe akati ndakaneta umwe musi handisi kuenda kuchechi hapana anombomubvunza mumwe nomwe anongoenda maendero ari kuita. I hope you get what I mean. Matsotsi zvakanaka kuti muchagana nevamwe venyu murorana nematsotsi asi haikona kutora tsotsi revanhu oda kunoriita mukristu. Haikona kutora pfambi yevanhu oda kunoiita mukristu because harisi basa remarriage rekumeka sure kuti rachinja product yawauya nayo. Saka imimi chatinoti unequal yoking ndechekuti muri kubira vamwe vanhu vakadzi vavo nevasikana vavo. Tinomwe akazomborwara akafa tichikura. Musi waakachata pakaita dambudziko rekuti vamwe vakanga vari vakuru vechechi vakaudzwa nevamwe kubasa zvikanzi izvo munhu wekuchechi kwenyu arora mukadzi wedu. Ende zvakabva zvasvika kubasa zvasvika munzeve dzemurume akabva angopinda mudepression. Kubva ipapo takatomuviga. Why? Because vanhu vanga vachiti aroora mukadzi wani waroora mukadzi wedu. Haana chakaipa chaanga aita kunze kwekubira vanhu mukadzi wani wavo. Saka iye dei akasiya varidzi vemukadzi vane mukadzi wavo akatora wake zvaiita. But imimi chinondishamisa ndechekuti izvo why do you want to adjust to fit into a man or to fit into a woman when your right size is there? Okay. Yeah, that's fine. I also have another question in terms of gender roles and the issue of self-actualization in terms of the woman and the man. Majority of the women that we have widows in our church. But they surrendered what they wanted to be to suit a certain cultural, I don't know if it's cultural or biblical belief that a man has to be the head of the house. He's the one who's self-improving all the time, even in our relationships. Is that the way we should go? Or actually women should also strive to achieve higher standards in life? They can actually be CEOs, be leaders in society. Because at the end of the day, we will find out that some decisions were made that deprive them to progress in life. And now they have the burden in the marriage of taking care of 4 children, when they could have been something that would actually have sustained that family, which is single-headed. So aren't we having decisions that are made that actually deprive the full potential of women and actually make them worship God in a much better position, where they actually realize that they are at the position that they want to be in society? Harikandikubvunze mubvunzo rikandibvunze modi asiri yabvunza mubvunzo. Nai Modesta, iwe unofunga kuti mai vako dei vakanga vari CEO nevasiri CEO chii chaichinja muupenyu hwako? Vaingoramba vari mai vangu. Ndo ishi ingoripo yekuti izvo muri kuona shirikadzi dziya dzedu dzamuri kuona dziya dzitori right baba. Kana pana vanhu vari bho iyi ndo vai problem iripo ndeyekuti things that are worrying you
are not the things that are supposed to be worrying you. I hope you get what I mean. Issue iri panapa ndeyekuti izvo imimi vapana, why don't you deal with issues that have something to do with you? Mosiya chemberi. Tiri kuita problem nemi vapana ndimbodzokorora. Vanenge vachiti izvo maelder tsiura nai vamwe vari kutora vasikana vedu. Do you get what I mean? No problem ingo iri kuramba ingoripo. We are busy concentrating nekuti vanhu vari kuitei muupenyu. You get the point? And we forget to watch our space. Imimi kana muchiona kuti kuita uCEO kuchaita zvinhu zvenyu zvifai. No, issue until yesinyaita CEO, Mr. Machando. What really speaks to how we live, especially it's what our parents have lived. They are the ones who impact knowledge to us. So we live in a society whereby some things which were deemed godly are not godly at all. Like what? Like what I'm saying, that women are suppressed in terms of a self-actualization of what they want to achieve in life. That no, you cannot be above your men. Because if you look at today, I'll marry a nurse, and then for some reason she's now made the director of Nelson Mandela Hospital. She now earns 10 times more than me, a lawyer. I'm now in a perception that a woman has to be what? Below me. And I'll end up abusing her because I feel like she will oppress me because she's now in a certain position. So I'm giving an example, but the situation is that we tend to, because I'm talking from a perspective of a situation I know, whereby a decision was made for a group of men for a woman, and now she's in this situation. So from that perspective is, are we teaching our children, even your daughter, Mr. Machando, that she has to fully actualize to the potential that she wants to be, or she needs to have something that she can have as a career in life? Because some women think that probably their position is in the kitchen. As some of the times we want to push women to. Are we actually allowing women to self-actualize and reach their dreams and potentials? Mfano rega ndikubvunze. Yes. Varume vangani vanobuda nepawindo vachienda kuvasikana? Kana kuti vakawanda ndivapa vasikana vanobuda nepawindo vachienda kuvakomana, kana kuti vakomana vanobuda nepawindo vachienda kuvasikana? Vakomana. Ndio vanobuda nepamawindo. Yes. Unopinda paini musikana? Uri kuti kudzimba uko vari kuvharirwa vakomana, vasikana ndo vari kunzifamba panze? No, as could have. But tell me, in this aspect of ndiri kubvunza in normal life. Okay. Kuti ndina daughter wangu uyu newe wandinomeka sure kuti ari comfortable mumba pakati pako na uyu ndiani? Nyangwe vachienda kuboarding wandomeka sure kuti ari prepared for ndiani, uyu kana iwe? Nyangwe kuri kuti izopa hembe, ane hembe zhinji ndiani, uyu kana iwe? Musikana. We have been empowering these people ever since they were born. We have been doing everything that we are supposed to do for them. It is them who are surrendering those rights to men and not us taking them away from them. We send our kids to school. Uyu tunomutumira kuchikoro. Kwakafanana nekwa unotumirwa iwe. That is empowering. Asikana aswa kuchikoro ari kusweta sei? Ndiri kumupa mari yechikoro, unodaidza vamwe rangoma riruko, voya vogara vese vachidya mari iya kana vapedza. I know of a lady akabhadharira mukomana school fees achiti hanzi kana iye azopedza anondibhadharira. What kind of thinking is that? So when you come now mapedza kunopizika paplatform munhu kuti tiri kubirirwa. But tell me, imimi what you need to accuse us of ndepekuti, have we denied our children the opportunities that we have given the boys in the home? That's a very good question, but also it also speaks to societal norms and the thinking that also even exists in our own church. Are we actually propelling, actually advising our children to actually reach the high school? Because the issue in Noya, a child has to be married, a girl child has to be married before the age of 25 or 30. After that, I don't know what they call such women. It looks like they've not achieved anything. They cannot be married. Because society, we discuss these issues and we discuss these girls also in our private corners. So my question is, what are we doing, and you as a father, to tell your children that marriage is not actually, I don't know if maybe marriage is the highest level of achievement in life, but
I'm refusing to be confused young people. Ndiri kuti inini issue iri panapa ndeyekuti ndatire imi mune perception yenyu, which is fine. Ndiri kukubvunza mubvunzo uri simple. Yes. Are you accusing us of denying our daughters the same rights that tiri kupa ku the male child? Yes. Are you accusing us kuti isusu we are not sending them to school? Are you saying we are not empowering them? Are we saying we are locking them indoors? Don't mvunzo wangu. Yes, to a certain extent, and how society has been actually conditioned to place women in a certain category, in a certain system. Let me try to just come in as well, since I'm the girl, and this is the life that we live. Because now, when you are in varsity or after varsity, you're staying alone. This is where all these things start being a problem and an issue to us. Like dzimwe zvingata sekuti maybe taenda off topic pane zvatukutaura, but this is actually the reality that is out there. Zvekuti you dating someone and this is our life. We're trying to build a future, right? And you une a certain level of education that you would have attained. But manje, maybe I don't know, Kuti, is it that our other party, the males, have a problem, or are they intimidated with then a woman continuing to grow? Because I cannot really apawapa ndokurekera ndota sevabereki ina hangu ameno vamwewo vasikana vari kumba kuti do we blame you in that regard? I don't know, but it's like it's a reality that we live. Zvekuti unonzwa mukomana kana kuti anokwanisa kuti ndokumbura kubvunza kuti iwewe kana wazograduate wamumba wava CEO uchazokwanisa kundirespecta here? Like this is like real questions that we are asked out there. The question is, mumba macho, is it all about respecting this person? Ndopa mnozoona kuti sometimes I don't know, maybe niwo pfungwa dzangu dzedza kutorasika, because I then pull back and say kuti afare or kuti tifare. Right, it's not two-sided question, but 01. Mira ntange ndataura. Imimi ka mutizo mukaenda musango mukarumwa nemagoka. Modzoka kumba motizo taifangwa kunobvisa mago musango. Matisina kukutumai. Isusu taendesa munhu kuchikoro akanosarenda matidhi dzake. Taendesa munhu kuchikoro akanodzwa nemukomana kuti iwe ukafunda handikude. You get what I mean? Where do we come in here? What problem iri kuitika ndo yandoramba nchidzoka. Musade kutsvairira marara mudzimba dzatatatsvaira. Issue iri pandende kuti isusu as parents we have empowered all our children. We have done the best for our girl child. Why? Pamusana pekuti izvo munhu anongoprotectwa naturally mumba. Ini ndikapinda mumba, I want to know kuti my girl child is home. Mwana wangu akataura kuti handei kumasitoro ndoenda naye. Do you get the point? Why? Because she is my girl child. Asi mukomana akada kubuda achienda kumasitoro ndiye. I protect my girl child. Nokuti ndinongofunga kuti ari vulnerable. So ndo issue iri kunetsa kuti izvo, it is not the society ndodzokorora. It is not the parent ndodzokorora. It is our mindset. The society has tried to empower us. Kuchikoro vasikana vazhinji vari kutopasa. Endai kucollege munoita statistics. Vakawanda variko kucollege kuvarukadzi kudarika varume. Ende vanhu vazhinji vari kuexcela vakadzi kudarika varume. Indoziva pedu apa. Endai munogoogle izvozvi pedu pa Zimbabwe. Izvi iri panapa ndekuti isusu tine vasikana vakawanda kucollege. Tine vasikana vazhinji vatonorana mabusiness. Vanhu vari empowered, but it's a question of choices dzinoitwa nemunhu muupenyu hwake. Some people want to settle for less. They settle for less. Vamwe they believe when they get married it's an achievement. They get married. But it is not us takati varoorwe. Vamwe vacho taitovaudza kuti munhu wamuri kuroorwa naye achakukanda mumadhaka. Vakati chikururulu. Vamwe vacho tikatovaudza kuti izvo muti wauri kuzumura uyu uchangowirwa nematamba hamuna zvinobudamo. Akati ndozozvionera ipapo. So by the end of the day, the issues dzamuri kuti blame for vanangu ndo ma-issues atoramba tichiita noise nawo kuti stand up and be counted. Okay. You have got value. You need to make sure you are known to be who you are. Okay, so how do you characterize a man who tries to pull down a woman and try to dictate the pace in everything in the home?
murume akadaro ndopatiri kutaura kuti pamuri kudanana muri uko zvaanokuita mucourtship ndo zvaachakuita kupi kumba. Akapota achikubvunza kuti ndifoni yangu yarira katuse usina kudaira, iwe uri kungoita basa rekutsanangura, ndo zvaachangonoita kuri kumba. Kana akakuudza kuti izvo ini ndoda kupfugamirwa, ndo zvaachangonoita kuri kumba. Asi problem iripo ndekuti marelationship enyu mazhinji ane servant to master relationship. Saka isusu patinokupai advice, you think we are outdated. And now you want to blame us for our failure. It is because our marriages were failing. That is the reason why yours are failing. But it is not like so. Issue iri panapa ndekuti izvo, each and every relationship is on its own merit. Alright, let me conclude in saying, vapfana, inini ndinofarira kutaura tichingotaurirana. Ende ndinofara kunzwa pfungwa dzenyu nezvese zvirimo. Pane chinhu hwani chandafarira, nhamo yamunayo ndo nhamo yatitererinowo nayo sinemi. Isusu chinoshuvirwa nesu maparents, we want you to be better than us. We want you to think better than us. We want you to get to places kudarika isu. We want you to achieve more than isusu. We want you to be liberated. And we want you not to lose your individuality even when you get married. This is all we are making noise about. And exactly what you are claiming is what we are trying to give you. And the only way we can give that to you is to tell you kuti dzokerai pamurayiro nezvipupuriro. Mukangodzokerera chete pana Jehovha, mukasaita mashortcuts pane zvinhu zvakataurwa mubhaibheri, mukasaita mashortcuts pane moral values atinoziva, you will get to places. And kazhinji kacho, let's not blame anyone else for our failure. Ngationgororei isu. Kukundikana kwemarriage yangu ndakurege kuve kukundikana kweyako. Kurova kwangu mukadzi ngakurege kuinfluenza kurova mukadzi. Unofanirwa kunge uchitotaura kuti if I am to marry, I want to be better than this man. If I am to get married, I want to marry a better man than this man. I hope you get what I mean. Isusu, we don't expect you kuti muti patakawa nemi mwetu wose futi mowa. We expect you kuti izvo patakawa imi musumuke. Saka tokushuvirai zvakanaka, ende tinoimba paticharamba tichitaura, tinoramba tichionesana, asi pfungwa yedu yakafanana. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Nyasha mbiri nerugare dei zvingave zvenyu. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Amen. Thank you everyone at home. That is all for today. We hope to see you next time, and God bless. Lord.
Bye.